Tinokwazisai mose muzita raJesu Kristu, Mwari vachitibatsira. Nhasi tichada kuverenga a common scripture, but the scripture can never be common. But scripture rinozikanwa nevanhu vakawanda. John chapter 3 verse 16 inoti iyo, for God so loved the world, God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So in shona vane vachiti Mwari vakada nyika vakapa mwanakomana wavo wega kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Saka uchiona kuti kubva pascripture iyoyo inotiratidza kuti Mwari vane nzira yavakapa yekuti vanhu vave neupenyu husingaperi. Ende plan iyoyo ndeye kuunza his only begotten son. But chatanga chaitika kuda nyika kwavaita. Hatina kuda Mwari, hatina kusarudza Mwari, but Mwari ndo vakatida. Ndosaka Mwari vaitaura naIsrael kuti hausiwo wakandisarudza Israel, but ndini ndakakusarudza. So it's the love of God towards us. Atida Mwari akatipa his only begotten son, that whosoever believeth in that son should not perish but have everlasting life. So who is the son? Now the son is Jesus Christ. Ndiye akauya ari a begotten son. But Jesus wacho manje ndiye akuda kuti anzwisiswe kuti Jesu ndeupi uye Jesu ndiani, kuona kuti iye anga ari chii. Let's go to the book of John chapter 1 verse number 1. The Bible says, in the beginning was the word was with God, and the word was God. Rozoenda mberi roenda roti, and the word became flesh and dwells among us. Rikagara pakati pedu, shoko rikaita nyama. So Jesus is the word, and the anti-word is antichrist. So you see kuti kutenda muna Jesu, kutenda every word, according to Matthew chapter 4 verse number 4 and Luke chapter 4 verse number 4, says, many shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. I like every word, not some words, not 90, not 80%, but by every word. But generation yedu ine ma words ainoda kwatara machechi nekuwanda kwawo ane mavhesi avo awanotoziva kuti panapa aya averengwe. Ende ukaverenga certain verses wapinda mune mamwe machechi ari different, uchaona kuti unoona kubvamo uchimhanyiswa because waverenga mavhesi asingadiwe panzvimbo ipapo. But nyaya haisi yekutora mawords atiri kuda, but it's about every word. Ndosaka vana vaIsraeri vainzi idyai gwayana rese, eat everything, idyai zvese. Ndo zviri shoko raMwari, you have to eat everything. Namabhonzo nezvinovaraidza nezvinoita sei, but you are taking everything from God's word. Then watora shoko raMwari rese woita rightly divide it, kupatsanura according to seasons. So this is the Old Testament, this is the New Testament. So now you are doing the study. So ndosaka Paul aiudza Timothy, I believe it's 2 Timothy chapter 2 verse number 15, where Paul was speaking to Timothy and say, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So studying is not just reading, but it's you are getting deeper. Kuongorora verse, a precept upon precept, line upon line, because you want to understand also the full knowledge of Christ, full knowledge of the word. Kusvika shoko rava word, not ave ma words kana ma opinion. Because unogona kutora 80% ndosatine confusion, because mwana anongopika pari kuda tine vanhu vakazara ma words, but dai tanga tine word zvaiva easy for us to agree. But the Bible said, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in that son
should not perish but have everlasting life. So who is Jesus? Jesus is the Word. Anti-Word is Antichrist. The devil can believe 99% and doubt one, still the devil. So if you are a believer in Christ, you have to believe the Word. Ndosaka Bible noti vanonamata Mwari, vanoti tinoziva Mwari, but their deeds vanomuramba nemabasa avo. Ndosaka Jesu aitaura muna Matthew chapter 7 verse 21 anoti, in that day not everyone that says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father. Zvikanzi vazhinji vachauya nezuva iro vachiti, Ishe, hatina kuprofita here, hatina kuita mabasa makuru esimba here, hatina kudzinga madhimoni here muzita renyu. Hanzi ndichavati, ibvai imi vaiti vezvakaipa, handina kutombobvira ndakuzivai. Ko Jesu akuti handivazivi sei? Because vakanga vasiri in the word of God. Vaitora mavhesi avari kuda, avari kufunga kuti maybe anongofadza their conscience, then they will say, I know these scriptures are good for us, and then wosiya rimwe shoko raMwari. But truth is, you have to take every word of God. So the Bible says God loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth. So in other words, God loved the world, that he gave his only begotten, his only word, that whosoever believeth in that word should not perish but have everlasting life. But yes, no one kuti paridza Jesu siyani kuparidza shoko. But Jesus is the word. Revelation chapter 19 verse 18 says, akanga ane hanzu yakanyikwa muropa, uye zita rake rinonzi shoko raMwari. His name is called the word of God. So Jesus is the word of God, and his name is called the word of God. Everything about Jesus is the word. But so what we need is, or what you need as an individual, is to go back to the word of God, is to examine your life, to see, am I right with the word of God? And in scripture andiri kutsika, andine scripture andiri kuita oppose, andine scripture andiri kuita deny. So kana wakutenda manje, wakutenda everything, because kana uchitenda kuti une mweya waMwari mauri, if you have the Spirit of God in you, that Spirit is the one that wrote the Bible. So the spirit that is in you should agree with the spirit yakanyora Bible. Asi kana mweya iye asiyana iwo nemumwe mweya, Bible rakanyorwa neumwe mweya, that means paakuita contradiction. So dai Mwari vatibatsira, but Bible harina contradiction. The word of God hari contradicted. Vanocontradicta ma-opinions evanhu, because vane vachitadza kuita rightly dividing the word of truth. Mwari vatitire zvakanaka, Mwari vatibatsire. You need to receive Jesus. If you didn't receive Jesus as your savior, wogamuchira Jesu. Vazhinji vari kufunga kuti vakagamuchira, but hatina kunge tagamuchira. Why? Because hatina kugamuchira shoko mukuzara kwaro. Unofanira kugamuchira shoko raMwari mukuzara kwaro. Believing the Bible from cover to cover, believing every word. That's why the Bible says, many shall not live by bread alone, but by every word. Every word. Not some words, but every word that proceedeth out of the mouth of God. Tinotenda Mwari. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitirei zvakanaka, vakupei zvishuwo zvemwoyo yenyu. God bless you so much.